Mamka say guys, mamka say guys. Mamka say sorry nkungoenda ndisingapulana but ndatambura skana. Ndashungurudzika handichazivi kuti ndoita sei. Ndoda kuti mundibatsirewo. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Panapa pane mwana handichika anonzi Kelly handiti doi uya. So ina handichazivi guys kune vanoziva vanoshandawo nevana ndibatsirewo. Ndatoita dambudziko ka ndaimbofunga kuti zvichapera but hazviperi. Ndaimbofunga kuti kurova zvichapera but hazvisi kupera. Mwana uyu anodai so. Every day panoenda kuchikoro guys handiti unomisira lunch box. Handiti muri kundinzwa here guys? Muri kundinzwa here guys? Achihora mumbodzingwi. Ndo handisi kutombogarisa ndotobva because neniwo nditoriwo nemopu nebhaketi. Handisi kutombogarisa pano nokuti neniwo nditoriwo nemopu nebhaketi. Muri kundinzwa here guys? Ndiendere mberi pane mumwe munhu ati volume. Nokuti ndiri kucleana ndingoriwo mubajuri. Handi munoziva timu rekundivenga remascreenshots iri. Timu rekundivenga iri ringatoswera nhasi ndingatoswera ndichitwa pati. Gai timbosiyana navo. Raza ndiri kunzwa. Saka mwana uyu everyday handiti mwana chinga chikoromisira lunch box. Handiti saka zvandomisira lunch box everyday guys zvatove nenguva zvichiitika zvinhu izvi ndofunga kuti kubva pawakabva mulockdown apa handi anoenda nechikafu kuchikoro paanodzoka handi anodzoka nechikafu chiya adzoka nechikafu chiya ka anosvika mumba oviga kana mukati mehembe dzake guys muri kunzwisisa anobva aviga chikafu chicha mukati mehembe dzake handi maona unotozonzwa nekunhuhwa mubedroom yake kuti no munenge mune chinhu kana kuti uchiona zvimaflies zvezvichibhururuka ona kuti mune something chiri kuitika munomba wosanga kusecha pakutsvaira paya wosanga nechikafu mai mwana chakare kana chiri chingwa chinenge chatoora handimaona kana zviri zvimapai kana kuti zvinenge zvatove nemakonye nechiyamheno zvakaiswa mumba antika ndo tsvaira rangu ndobvisa iwe kubva chine musikana aingodaro handimaona kana kuti anoisa zvimabhegi zvayo zvawanisa chikafu izvi zvinonzi zvimachizvi zvimalunch bag izvi hamene zvimwe zvimabhegi zvawanisa muchikafu zvisiri zvimasecho handi chovigwa imomo ane zvibhegi zvake zviviri izvi handimaona ane zvibhegi zvake zviviri zvaanenge anazvo saka anochinjaza zvibhegi izvi chimwe chibhegi akaviga mune chimwe chovigwa pachai chavigwa chibhegi chiya hamuchioni zvokumhanya handimaona otanga kuti adi oisa mune chimwe oviga futi everyday igrade 3 everyday guys haadyi chikafu so ndaimbomurova nditinoza chikafu chani kuchikoro iwewe chikafu chani charudzwa kuchikoro pamadyi chikafu chamwe vana vevanhu nosati kungodedzwa kuchikoro chinzi mwana ari kudya chikafu chamwe vana zvinongonyadzisa handimaona Kelly saka ndaingoti ndakatanga kumurova nditi chikafu haudyi chikafu chemumwe munhu drink anoya naye kana ukamupa chijusi chidiki chaichiya chinoya chakapera handi but ukamupa chinhi kiri chihombe chibhodhoro chihombe chaicha kana chedrink kana chejusi kana chiri chihombe chinodzoka chakadaro handiti saka handizivi pasi pemetress guys hapana nzvimbo yasingavigi chikafu ichi otonzwa nekunhuhwa pasi pemetress anogona kutora chero ingave rice chaicha yanenge naye kuchikoro oikuturira pasi pemetress apa ovhara hana basa nazvoti metress inosviba nesupu kana nechi oise papo ovhara hanimaona chikafu chaicha chinogona chese kudirigwa mukati mebhutsu haadyi choiswa mukati mebhutsu mancuve nicho everyday ndopeka zvinhu zvakasiyana-siyana makumana everyday zvino takishop yekuchikoro mai mwana ini ndaimboira natakishop yekuchikoro vana vangangodya machips everyday vasikana unoona ukamupa mwana zvinhu zvakadaro maticha anokutumira futi tsamba kunzi uyai kuna hamusi kupa mwana proper health lunch box saka ndodini kuchikoro kwavo kune menu wekuti vana vanofanira kupiwa zvakati handiti kuti kuitwe vanouya vanoti health lunch box dzevana idzi handiti saka tinotopiwa zvokuisa hanimaona izvozvi guys onai chikafu chandoda kutaridzai ichi handika ndeche 2 days ndoda kuti mundiudzawo kuti ndokanganisawo here kuchikoro ndinodedzwa vasikana ukangomupa chikafu nje chero kuti kwai waisira mwana manudhus aya anodacho apana panofarira manudhus handiti but kuchikoro havadi hanimaona anoisa mubhutsu guys onai maybe vangwa ndikuseka onai zvinhu izvi onai tasa isangweji yani muri kuona mubedroom yake umu isangweji hani muri kuiona day last week onai chingwa ichi onai chetochi onai toast chingwa iyi onai saka french iri pakati nechizi zvinenge zvakutonhuhwa handi onai idegudhi yakaenda nayo iyi idegudhi hani kuona matomatisi neuyu nemacucumber muri kuona ibhega iri rakaenda naro iri handika toasted bread handi mazviona saka guys ndiudzewo onai anodya izvi ndozvo zvaanodya izvi onai bepa iri rechokoleti iri
ndora anodya irori. Saka kuchikoro unodedzwa manje kunzi musape vana zvinhu zvakadai. Mashuga inoita nave hyperactive. Handiti right. Mazimba aya esnake kuchikoro hana kudyiwa. Muri kuona mazimba aya malays aya. Saka vana vacho vanodya guys. Kana mwana asingadi kudya malays saka ndompei. Mavitamin akutaura anawo aya ndakatombotenga mavitamin tablets aya ndichiti pamwe kuda mavitamin tablets chichi aya anawo antori ne 3 because ndakatomwana ari paspecial achitengesa ari 3 anomaona. Saka chazondoita sei guys onai masnakes edu vemuchitu zvangu chatochema masnakes aya ekuti anofanira kuti azodyawo kana pasecond break kana pachine drink handi onai kuti zvabuda pai onai aisa muhembe muri kuona inhingikiri ivhese kuchikoro iyi. Saka aisa zvinhu zvine tomato iro nechimuhembe zvazvakavigwa muhembe handi muri kuona onai zvaita hembe yewhite onai zvakaita. Saka pamwe vanoshanda nevana mukadzi chigwere rudzi chakadai because ndatonetseka naini handi muri kuona ukaenda asina lunch box ndeizwa zvinhu zvabuda umu onai mazvabuda umu muhembe dzekuchikoro umu onai plastic iri mutoona plastic iri totone zvitsvina iri handi muri kuona plastic iri totone zvitsvina zvabuda umu mudro iri ranokara zvakisina nebasa rese handi muri onai ichips iri nderarini chip iri. That means machips akatombokandwa ndofunga tisacho vakaona kuti anorohwa vakasandudza machips aya. That means machips akaenda nawo ndofunga mwe vhiki rapera chaipo zviri kubuda muchest of drawer izvi machips aya onai ndoma zvazvakavigwa onai henyu vasikana onai chakatozviomera kudhara iraisin bread iri onai zvamakaita chikafu chinovigwa haadyi mafrutsi iwayo anodzoka otogara kana mwedzi handiwana mwedzi chaiwo mafrutsi iwayo arimo netombochasa kuti mune mamwe madhiro amune last time ndakawana ane munoona zvibhegi izvi last time munomu ndomaive nenhunzu munomu onai muri kuona kuti munomu akatombora muri kuona togona kutowana mune chikafu munomu zvitoro zvacho zvinongokandwa umaona chikafu chinongokandwa chedi umu ndomaive nenhunzi nesite maibuda zvinhu ndikati zvinhunzi zviri kubuda paizvi zviri kumbofamba sei umaona ndikati zviri kumbofamba sei izvo zvichingada kutsvaga gaisika tinotowana munombamira timboona tingawana here chikafu munomba izvi ndofunga ndoflavored water ndo chinongomwiwa icho chichi chodzoka uyaitiona kuti hatingawana here kana pasitombita hapana munhu anongorarama nokudya maswitsi ndo zvaanodya izvi maswitsi aya ndo zvikafu zvake izvi maswitsi pasika saka chindiudzai kuti chigwere rudzi chakadai chigwere rudzi ndati ndibvunze vanoshanda hangu nevana chingave chigwere rudzi chakadai nokuti ndatonetsekana vasikana every day here vedu wei makonya anotomboita at home kunokumba she only eats anongodya maconflicts chete anodya maconflicts chete ndo anodya maconflicts chete ndo anodya kunokumba like pabreakfast paipai anomaona
anodya kuti ndimumanikize kuti zvino nhai mwana angararama nekudya maconflex every day here kuti makuseni masikati manheru kana asina kudya maconflex anodya manoodles kana asina kudya maconflex ndikakutaridzai mabhokisi emanoodles ari muno anotengwa nadhedhi vachiona vachiti regai nditenge manoodles aya azare murume wangu anotenga manoodles akazara kudai kuti mupei zvaanoda tomupa manoodles iwayo but mwana angaita muviri wakadi munoona bhodhi yake muri kuona zvakaita bhodhi yake mukona zvakaita bhodhi yake mungati bhodhi yemwana grade 3 here asikana kana ndimiwo ndatoshungurudzika mufunge before aenda vana mwana uya iyo zvinezvi vakuenda nescof anditi ndakavatsvagira scof kuitirawo chandowo kumuka makusenzi munguva ende ndisipo times vanobuda ende ndichibudawo ndichiita handimaona saka ndakavatsvagira scof iko zvinoitwa ndanaye saka scof inechoitira panapa exactly na /6 /6 haadye vese havadye chinhu handika ndovapa mafruti iroro unoti vadye makusenzi vanoti break yavo first break is handiti past 11 15 minutes chete haadyi obuda ipapo oenda kuma-extra lessons handiti because anoenda kuma-extra lessons remember nenyaya yelockdown pakambogara strike papaya vasingaendi vakamisa grade 2 vakamisa grade 1 lockdown akatanga achita grade 1 saka vakamisa a lot of things paya saka anoenda kuma-extra classes kuti aite catch up scof yonomudropa kuma-extra classes handiti kuextra classes kwekuya anongoenda kuchikoro kaosvikongonodzidza kuma-extra classes kwekuya kusvikira na5 handika na5 indozoenda kunomutora na5 handimaona saka ndichazivi kundodini veduwei mari yetakshop yamuri kuya ndiri kunzi ndipe mari yetakshop ndiye ndomupa otenga maswits saka ndodii ndomuti mari yetakshop in case kana asingadi chinja otenga ake zvekutakshop anotenga maswits saka ndodii haini zvokutaura tanzi mazita nevane social media izvo zvazvenyu izvo veduwei habi izvo zvazvenyu zvokuti kumwana nopiwa mazita kana uchingori neutsinye hwekuti unoto mwana you can talk about mwana uro nemwana kana mupa its up to you ita zvaunoita mupe mazita but ndezvakuna mwari wako izvo we are not even bothered about that tikutotaura nyaya iri kuitika paground because we need help handiti and you know Kelly kuti is my handbag guys mozviziva kuti Kelly handbag yangu Kelly bag rangu pese pandofamba naye Kelly ndewangu secret yese ndotaura naye problem yangu yatove pachikafu apa chero akaitwa sei chero akadi Kelly is very much close to me vose vana vangu vese vari very close kwandiri very close kwandiri vana vangu vese vari very close kwandiri ndosaka ndichiona chiachitaura kuti mama tashiya zvinhu zvaticha expecta itsamba kuchikoro titori close zvekudaro but izvi ndazvikonewa izvi saka pane mumwe munhu akamboniti kwanzi anorexia kwai chigwere cheanorexia but ndakati anorexia ndoziva ndi vanhu vaya vakaonda vanenge vane mabhonzi akabuda here rega ndibvunzewo vanoshanda nevana kuti ndiyo anorexia yachona ndiyo masymptoms acho here waya ndodii kone munhu akanditi anorexia ndabvunza zvekumwa mwena iye kuchichikwedu ikati vediwe ndine problem vakati anorexia zvino anorexia yachona ina ndichaziviweni kuti ndodii muzati chero kuti adye kana chiri chinhu chinonzi sadza hatimupi nokuti haridi sadza handimupi because haatorifariri panopamba hatoridi saka timupi atiti haatodyi sadza hatodi vese nemukuru wacho yaya havatodi sadza panapa pasi pazari todyiwi rotodyiwa kana baba vacho varipo because hapana anofarira sadza zvekudaro tongofarira kudya kumwe zvisina tokona kudya chingwe chikatoraraiswa hanzi ane mahomes mupe gavakava ko aya ndakatenga asiriwo here aya anomwai haasiriwo here mapirisi acho vasikana aya mamultivitamin aya every day chachigaba chichi3 ichi hapana zvinoshanda apa pasapa ndo pandozomanikidza ndotombotora kana bhande ndoti shamwari nhasi ngauperi toisa pasaidi ndokuti adye ende mamona zvaanoita kana achidya wamumanikidza pagara pasaidi ka anenge achidya achisa chigumo mumuromo kuti arutse anenge achisa chigumo mumuromo akuti arutse handizi kuti kana uchidya naye sadza senge kwamanikidza kuti musiwo idya sadza iroroka anenge achida kana kuritora oisa pamusoro peche origarira sadza riyariya iwe unozoriona mangwana oklina akaenda kuchikoro kuti sadza anga akagara pamusoro pesadza kamunhu uchu wako wachiona hembe dzakazara sadza kuseri anga akatogara pamusoro padzo
castor oil iyoyo ndakaita zvokumudurura castor andinozati kune castor oil imwe yevana inotengeswa yakanzi chocolate so ndikaya ndikamudurura kudai so akatokudha zveshe musi woyo asi anongodzokera kuita chigame chake chochi hanzi visit the nutritionist yuwi naifara zvino havadhuri here vanhu ivava ropa anoenda kwaru uyu wepano uyu ru musikana kandofamba nokaka ane mwana wake handitika saka zvinowirirana naru vakangosanganawo one day vakaklika saka pese panoenda kujobek nemaevents ani makamuona nesaturday tanga aripo but ana kugara nguva yakareba ndinotouya naye because anenge asisingagari neni anenge achinda kwaru handiti 2 minutes dzodziyadziya akavakaya vakamutora handitika akaenda kwaru ko kune problem iyoyo anongodyawo futi manudhusi iwayo vanotozviziva vanongosvika vobika manudhusi iwayo vodya zvemanudhusi omwa juice otanga kutotamba hakuna chimwe chaanenge achida kuti umuti mwana uyu adya tenga ice cream maybe ndikaendinde naye kwadoctor zveshuwa anogarira sadza anogarira mai vebhuti ndichakutorirai mapictures one day anogarira sadza uyu kugara pamusoro pesadza chake kudai so iwa uzviona nditi musimuka mupedza zvisemu zvese and everything mangwana paaenda kuchikoro paunoti ndakucleana pa ndopaona sadza rakanamira pauyu hanimaona akagarira sadza nehembe dzake dzaunenge wakochona pakanhingirira paka hembe dzesadza pakatozara sadza endichienda naye kwadoctor anayo medical aid anoshandisa medical aid ndichati ndangu naye nokuti inda zvino izvi muri kunhuhwa ndatongezowa kuti something is wrong pano muri kunhuhwa ndikati chii ndikandinodai so ndikunovhura muti kunodai wanike yowe maimwana ende ndezve last week izvi kunana Wednesday Tuesday zvinhu izvi that means zvanga zvichingorimo hanzi angaita chingwa chakatsva naiwe chingwa chakatsva unoona se chingwa chese changa chakatsva here mungoshawo zvokutaura wewe chingwa ichi chakatsva ichi chakatsva ichi kana ichi chakatsva ichi chakatsva ichi ichi chakatsva ichi shimbomirai ndofunga ndine munhu anogadzira garden service auya shosho ungatwa chingwa chakatsva iwe unoti tichikura tichienda kuchikoro isusu taitoenda kuchikoro tine mangai taenda tine mangai kuchikoro isusu wandowana taenda tine mangai kuchikoro unombowana chingwa ako watombotosigwa nasisi wako chingwa kuti itinde natisiri ndio vaita lunch box guys vanava vanoita lunch box nasisi vacho because ndio vanoisa zvavanenge vachida handiti ndio vanoita lunch box handizivi zvavanenge vachida kudya vanenge vachida kudyei hanzi besides lunch box besides manoodles anodya chimwe chanodya iwo macornflakes iwayo munomotora nebhokisi remacornflakes anowana nemabhokisi kuda 3 emanoodles aya anodya noodles iwayo macornflakes odya take away machips aya ke lilili zvimachips zvisina basa izvi zvichichi bhega iro unorigadzira pano haridi asi ukatenga rekumacdonald anorida nai zvako nekesa iwe pani bhizi kuti tibatsire mwana teke nezvinhu zvisinana nebasa rose uya kutotiwo wangu ane 9 months haadi kudya anongoda mukaka poriji rere hupfuri ranonzi ngarimbopuwawo vana riya ndomboriitawo kandotenga dovi ndoisa baba haabati mufunge apa bhodhi yake muri kuona kuti akatsonzoroka sei akanzonzoroka bhodhi yake nenyaya yekuti haadyi handiti vamwe vana vegrade 3 vazvidhafu zvakatoti zvijaindi so iye anongori nekamubhodhi ikakaka ndikazvitaura kuna ndizva chino kunzi antoita magymnastics here ndo ibhodhi yemagymnastics hakuna bhodhi yemagymnastics guys ibhodhi yenzara zvakaoma hazvo manudhu zacho namuri kuti ndimurega adye everyday kuchikora havadi handitika
ukatomisira mulunch box chinhu icho chinodeedzwa chikoro kunzi this is not healthy. Mwana anodya pesa kudya chikafu chevamwe. Isirai mwana proper healthy lunch box chine zvipepa zvatakapiwa apa gore chitanga zvokuti munisira vana izvozvi zvingwa zvakadai izvozvi zvatenge chimozitisa izvozvi anomaona. Saka ndichazivi kuti ndodii nokuti kuchikora havazvidi iye ndozvaanenge achida saka ndodii. Anomudya mwadrink ovata. Anotora mwadrink ozvivatira. Uyu hanzi nashingi ndaifushirawo mugarden porridge. Hane munoona ndofunga ndo exactly izvozvizvi. Ndizvo zvekuti chikafu chinovigwa ichi. Shuwa nditaka kuti ndakunosokana nezviyembe zvekuchikoro izvi zvimavhesi zvake izvi nokuti chakakandwa chaiswa chakavigwa mune matomatisi notokwira BP vasikana. Zvibhegi zvindo zvinotiparira izvi. Zvibhegi zvani ndo zvokusira chikafu here izvi. Saka akasira lunch izvo mune here mumire. Ndaraka iri zvibhegi munamo. Ndo munovigwa zvinhu kana iyo zvaenda nechimweka chaenda nacho chinhu asinodzoka chaichovigwa choiswa handika ndo chiona ndokutura ndotora chimwe ndichingodaro. Maybe chekuchaenda kuchikoro gai ndigoenda kuchikoro manje because ndatoshungurudzika ini guys. Anchadozvi ndodini serious. Anchadozvi ndodini ndatoshungurudzika. Anchadozvi kuti ndodini. Vedu regai ndinde hangu regai ndinde naye kuchikoro ndimukumbire ndinde naye kwadoctor nokuti zvazondishungurudza manje izvi zvazondishungurudza vedu every day here ndaane gore ndichingwenisana naye mufunge kudai gore ndichingwenisana naye kudai so mufunge gore ndichingwenisana naye kudai regai ndinde hangu nditrai kunokumbira kuchikoro ndinde naye kwadoctor nokuti ndichagarira pamwe chigwere ichi ndandotofungira iyo yakai anorexia yacho kuti asi ndiyo anorexia yacho regai ndibvunze vanoshanda nevana. Anumana ndizoti ndizvo here kune vanoshanda nevana vaya. But kugymnastics kwacho akangotanga kuenda achizviita zvinhu izvi. Hameno ndichabvunza hangu. Anorutsa anosati kumwe muromo unorutsa. Chero ukada kuti tega pane pamwe unomboti tega ndikufidheni nchimupa zvazvenhara kuti idya. Anoona anenge kuda kuti ndimurega achidoti hapana izvemwa mvura ndichimwisa mvura. Tozowirirana apedza kudya atonoti hapasina chokuita. Ndotomuti gara apa. Ramba wakagara ipapa uri kudei shakira mhupe chaari kuda usasimuke ndokuti chikafu chidzike. Ukangomusiya 2 minutes akangosimuka 2 minutes utohwa kutorutsa atomuteleti akutorutsa. Aiwa, vana mukadzi waKristu hamuna chekutaura pana kana usina chekutaura nyarara. Keep quiet if you don't have anything to say. Chimwe chakanyanya kutsva ndo chega chaona chakatsvako chisina kutsva ichi akadi kudya. Ko ichi toast yakatsvai. Toast yakatsvai. Chakatsva chinga katikotowe kuora uku. Chakatsva. Ko chiona chakatsva ichi slice one ichi. Bega rakatsvaire. Bega rakatsvaire. Rakatsva bega dangonzi unzwa taurawo makusena nasa unyari were asikana. Haunyari. Ndozati unenge wakavenga inini. But we are talking about a kid pano. Anditi. Wakavenga inini taura nezvangu. Ngatitaure nezvemwana. Rakatsva bega iri. Rakatsva nezvebega iri. Shonga zvikanzi zvirakanyanya kutsva. Ndikutaura kuti every day it's every. Saka unoti every day mumba medu muno mutinodya zvinhu zvakatsva isu. Unofunga kuti every day munomba tinodya zvinhu zvakatsva. Haukwanisi kushandisa pfungwa dzako. Kuti every day tinotodya zvakatsva mumba chaona zvakatsva kana kuti slice kana yanga yakatsva yakatsva one side handiti. Alright, akade yakasiya ichi. Handika yakatoti yakatsva one side izvi. Handika akadi kudya chimwe ichi chisina kutsva. Akadi kudya chisina kutsva ichi. Kutsva chinga kwashamisei. Kwashamisa chikune vana vakuenda vasina kana lunch box kuchikoro. Uri munhu wemukadzi sadaro. Zvimwe zvinongozvirovererwa neshamu zvisina basa rese. Ungatara nyaya yekuti kwai hazi yazotsva. Ko chisina kutsva ichi. It's serious mita kune vamwe vanhu iyoyi. Ndo bullying atitaura inozobuda kune vamwe vana iyoyi. Inozoti kwa vamwe vana. Chiko.
ane 8 years. Tuchara zvitori important zvemwana ndisiri ini wakavenga inini uya utuke inini tora screenshot yangu unotuka ukwedzibho ndakada pressure but pamwana ngatisadaroi. Saka nunga everyday tingadla zvinhu zvakatsva pano pamba tongobika tichingopisa. Moreover lunch box anditi lunch box nditona sisi ndine mwana ne 15 years turning 16. Ndiye anoita ma lunch box ndingaita mwana ne 16 years lunch box. Ndiye anongoita vo zvitrana vega pachavo zvavanenge vachida musiwoyo. Sadaro. Toast inotongotsva zvozikamwa izvo. Toast inotongotsva. Kana uchita toast ndoziva kuti inotongotsva sometimes toast. It's well known. Hanzi bulimia. Highest stage of anorexia. Oh, okay. Alright guys, regai ndindi totanga kuinda ndipedza kutsvaira pa ndinde ndokumbira chiko ndozokudza kuti kwai kudi chaita live yacho ndikwa Dr. Tiwo Dr. anoti chi. Regai ndinde vasikana. Nditoshungurudzika mufunge. Unochengeta munhu ari kugwara kapano usingazvizivi. Regai ndinde guys, muswera zvakanaka nti prophet ndakuisira uyu screenshot. Hanzi izvo ndinouya neWednesday. Saka Wednesday ndipo pavati vanouya nditi wandatadzira please sorry. Nditoriwo nestress yemwana wangu izvi. Itori stress iyoyi. Asi haungambotodzira stress kudai. Everyday chingosangana zvinhu zvakadai so. Everyday chingosangana zvinhu zvakadai so. Haungatadzi kuita stress. Kana ari pave offended hake kana kuti uyo akandimaka akandivenga ngauya kuzongotaura. Sorry akomudikani.